Hello everyone, it's your girl Fadzai on the KOMBI Station powered by earGROUND'S. Today we are here in Kwekwe Kumbizo, Tirikuno Kumetric Studio, and I'm sitting here today with a fairly young boy, Anonzi HH Hillary. Hillary, how are you doing? What right here? Right. Muribo. Ndagasimba. Trofara tawaya kuno Kwekwe chikona iso. Namba ukoona uchirova something panze. Ndisandataura naye ndokumbira mungonzwa. Mukonzwa chete zvatambozvinzwira. Take it away, chingoti pokanzwisa. Takakurira mugeto andichada ligiroro ende ndakubudamo vamwe vachasara mnamo ende vachafiramo ndafunga zvimwe pageto zvingatopedza nhamo kwandakabva kure ende andidzoke shure andichauda upenyu hwekurarira mandire ndambozama kushanda zvimwe nhamo ingapfure zvimwe nhamo ingapere wakarika vadatya wakariyambudza shuwa wairodza nhamo asi wakandipepudza wakaita ndione zvakawanda ndigone kudyawo zvandashanda wakarika vadatya wakariyambudza shuwa wairodza nhamo asi wakandipepudza wakaita ndione zvakawanda ndigone kudyawo zvandashanda mangoma kubasa haisi party time nawa zvina mari asi ichakwana time richabuda zuva ende richaita shine nene ndicharaiza ende ndichaita shine saka edi ndipe kuno beauty sati rashisha. Thank you so much. Okay, kungoma ndoko usiri part time. But hausi kuchikoro here. Kuchikoro kungoma unoitawo zvako yende uri grade 6. Grade 6. Okay, unodzidza kupi? I'm a primary. Okay. So the music is zvauri kuti hausi kuita part time. What motivates you? Why do you sing? Unoimbirei? Ndoimbira Fadzai Mathabire. Fadzai Mathabire. Saka nyaya yangu uchitaura, do you relate zvinhu zvakamboitika here mulife nhamo uri kutoiziva here? Kana kuti zvinhu zvekuti kuimba? Creativity. It's just art. Yeah. That's interesting. Do you write unonyora wega masongs ako? Okay, so munorekodha muri panapa unouya kangani kustudio kuzoita manzi yako? Kustudio ndogona kuuya almost ka 1. Ka 1 pawiki, pamwedzi? Pamwedzi because ndisina gwamu. Wokunoda gwamu kuti uite masongs saka wane mangani? So far, ni one. Iyo ngochimba. Okay, ndiani anokuinspire mumanzi? Manzi, it's Master H. Master H. Yeah. Okay, ndosaka yori HH. Yeah. It makes sense. Saka ndiani vari kukubatsira kukusimudzira kuti manzi yako iite? Vari kukuperekedza kustudio unoya wega? Ndoana Chomint. Yeah. Okay, mukoma wako? It's me, just my brother's friend. Oh, okay. Ndiye akakukurudzira kuti ukenge uri music. Yeah. Ndizvo. Saka uchange uchitarisira kuita mumwe manzi here pa 1 year wina gore rino rinopera 1 imwe here kana kuti? Dzidza 1. Alright, mazvinzwira mega tinaye HH Hillary ane manzi yake yaari kutarisira kuzoita. So far ane 1 iyoyo, but 1 iyoyo mainzwawo mungati kubi. Thank you so much. So see you next time wane imwe manzi anti? Yeah. All right. From me and the team at earGROUND. Catch you all later. earGROUND. Keep your ears on the ground.